Tinokugashirai muchirongwa chedu tadzoka zvakare nenyaya dzenyu dzinotapira. I hope makava neweekend yakanaka. Tatambotiwo timbozorora kweweekend iyoyi dzimongano wakamusoro wakutema nekuverenga nyaya dzavanhu dzinotemesa musoro uyezve nyaya dzekuromba munongozivawo asi tadzoka hedu. Regai tipinde munyaya yedu. Munoziva kuti nhamo chinhu chakashata, ndosaka vanotaura vachiti musaita madecisions akakosha on an empty stomach. Ndaiva ndasiya marriage yandaive ndakaroorwa namamasi baby, ndichauya nenyaya yacho rimwe zuva. Muchimarriage chemubhero umu kwaiva kugarira kushinga bedzi nekuti kutaura chokwadi mumarriage umu maivava kudarika muruma nyama. Zvikanzi nhasi ndidzokere muwanana iyi ndingatomwa hangu gavakava pane kunoshungurudzwa zvakare. Kushanda ndandisingabvumiri. Kana pamba pevabereki vemurume ndaitova madhumbe roora. Ndinoti madhumbe roora nekuti I was just a glorified maid, nothing else. Ndaigara ndakamira ndichishanda kunge dhongi. Zviya zvekuti glow yainge yapwa ndangoperezeka kunge mwana ane nyengerezi. Ndakaona kuti pano ndiri kufira status kunzi Mrs. asi uMrs. paive pasina. Even bonde racho raive stressed sehuku yemushuu isina mambava. Ndakabuda mumba ndichitoona kuti situation iyi yanga isina kunakira utano hwangu kana nepadukusa. Ndakabuda ndakananga kumba kwevabereki vangu. Murume wemarriage yemubhero uyu ndichamuti Pet. Pet akaona senge ndaive ndamunyadza nekubuda kwandainge ndaita mumba, nokudaro haana kana sokisi remwana raaitenga kuda kuzama kundikaurisa. Asi munozivawo hama dzangu kuti huku inofukiridza hukwana dzayo. Ndairarama netumabasa twandaiwana mapiecework. Ndakazoona basa pane imwe imba kumasebabu ndikatanga basa zvakafadza vagare pamba apa nekuti ndaibata basa nemwoyo wangu wese. Asi handina kuziva kuti baba vepamba apa vaitova vatondichochora votoda nezvangu. Vaigona kudzoka kumba during working hours kuzotora file or flash vozviita so innocently zvekuti kana usiri munhu ane njere dzinokasika kubata vaingoti wokukangamwa kuri genuine. Ndakashanda hangu zvakanaka, asi tumwe tumapiecework twandaimbodaniwa ndakanga ndisachaindiko nekuti iri basa iri raindipa mari yaikwana. Inini ndiri mudzimai akaumbwa zvakanaka, nokudaro rimwe zuva ndachaisa yaiva peak hour mvura yakatanga kunaya. Vanogara mumasebhabhu munongoziva kuti hakuna makombi anofamba akawanda. Vanhu vazhinji vanotopona nezvimaPPP. Manje ndaive nedambudziko rekuti ndaive ndanyorova nokudaro hapana aida kundimirira nekuti ndaizomesa motikari dzavo. Ndakatoti mirei kwechinguva yachakareba ndikazoona mota yababa vekumba kwedu kwandaishandira ikandimirira ndokubva vandipa lift. Hana yangu yaingorova kuti dhigidhigi chaiko. Vakanditi ndipinde vaizondisiya mutown. Ndakapinda motikari ko ndaigova neoption here. Ini mvura yaive yandinaya yaive yatonditotesa kwese kwese, zvichireva kutiwo chimiro changu nekuti hembe yange yanyorova changa chava exposed. Kaita chinguva mota ichifamba takanyaradzana, vakazongotanga kundibvunza tumubvunzo twenhando. Ndaingodavira zvavaivobvunza apa undotiwo zvekuvaviwa nemvura yaive yandinaya. Takasvika mutown vakabva vadecida kuti nestate yandaiva inini ndiri hapana aizobvuma kunditakura nemotikari make, vakabva vangonondisiya kumba kwedu chaiko. Ndakavatenda chose ndikatokangamwa nezveincident iyi. Chandisina kuziva ndechekuti kamoto kamberevere kanopisa matanda mberi. Kubva musi wavakandisiya vakazotanga kuitawo tumavhiziti vachiuya kuzondiona pano nepapa. Nenguva isipo ndaive ndanyura kuseka chikwese rugare. Handina kuziva kuti pandaifunga ndanyura murude ndaive ndanyura matambudziko aizotonditemesa pfungwa. Baba vaya vakandiita love bomb zvekuti nekupusa ndakafunga kuti ndaive ndadiwa. Zvese izvi kwaiva kundikandira makoko mudziva sehondo, uchifunga uri kudiwa izvo cho kuda kuitwa usavi. Nguva yakafamba tikazoita the deed. Aiva vakafara chaizvo vakandirevha nemasweet nothings izvo aindipa manyemwe. Takanoongororwa ropa kanoonekwa tisina utachiona. Nekupusa kwangu yange yangova man to man, sorry ndinoreva skin to skin. Takachovha mwedzi yakati kuti ndipo pandakatanga kunzwa kuti downstairs yangu yashata. Ndainge ndonhuhwa zvokuteverwa nenhunzi. Ndaiti ndikasvika pavanhu vaitanga kusimuka vachiita rumwe. Ndakafonera baba vaya ndikavaudza situation yaiva paground. Vakatoseka vakati kuda ndaita yeast infection sezvo kwanga kuchipisa. Chikuriro changu chose ndainge ndisati ndamboitawo yeast infection nekuti mai vaida kuti tipfeke macotton pants nekuyanikawo zvivharangozi zvedu pazuva kuti bacteria ife. Semunhu aiva asina ruzivo nezvazvo kanonditengera macreams ekuzora akati pasina chinguva ndinenge ndava right, it was nothing to worry about. Mwedzi yeast infection kana kupera ndipo pandakati ndoda kunoona chiremba.
ana chaakaona chiri unusual. Akangondinyorerawo maantibiotics ekuti ndimwe kwevhiki akandivimbisa kuti zvinopera. Ndakafonera murume uya asi ainge otsvedza semuramba. Ini handina kuita basa nazvo strike nekuti ndaizowana nguva yekupora pasina reinfection. Mwedzi 2-3 wechina ndipo pandakatanga kuziva kuti ndiri kuora ndichifamba kuita kuchururuka chaiko. Apawo murume uya aiva oita mari tsvinu, bhizinesi rake rofashanuka, achipinza mota nyowani pavhiki. Zvekudiwa ndaive ndasendekwa padivi ndosemwa sembwa. Zvakaramba zvichiitika kusvika umwe musi ndaita zvivindi zvekuenda kumba kwake. Kwaiva kusiri kufa ndekupi. Ini ndaizovigwa ndichifema. Ndakasvika baba vaya vasipo ndikaona pana gadhena wake. Kubva ndichaita mapiswek, gadhena uya aingonditi vatete. Gadhena ndiye akandisvinudza meso musi uyu. Zvokwadi aita kunge ari kundiprofita achindiudza hunhu hwababa ava zvekuchinjasa vakadzi vachiita mari navo. Kunhuhwa nekuteverwa nenhunzi kwaanenge achiita ndiko kuwanda kunenge kuchiita mari, uye kuchuruka kusingaperi kwaunenge uchiita ndiko kuvhurika kuwanda mari yake. Ndakaona kuti chandainge ndagona hapana, apa ndainge ndarumwa nechekuchera chaicho. Ndakandiinvita kuchechi kwavo kwandakanoudzwa zvimwe chete. Ndakapinzwa pamunamato wemazuva 3 ndiko kwakava kupera kwekuteverwa kwangu nenhunzi, kwehwema hwakaipisisa uye kuchururuka mvura dzisingatsananguriki. Zvokwadi murume uyu ainge ada kundiviga ndichifema. Kuchechi havana kundivanzira, vakati ndaizoora chibereko ndobva ndafa, uye ndiko kuromba kwaanoita nevanhu murume uyu. Ndakapindwa nekutya kwakanyanya kuti chokwadi vanhu havachatyi upenyu hwemunhu. Zvinonzosarara nechigumo mukana unopusa ndizvo chaizvo zvandainge ndaita, kupatiswa nevarombi muguta. Kubva zvandakabva kukereke iyi, murume uyu haana kuzomboda kutaura neni ndikaziva kuti tsvatuwaro akanyangira yaona. Iko zvino ndakaona bheta ndidane nendega nekuchengeta vana zvakanaka, unofa ukasiya nyika nekuda zvakachipa sehonye. Izvowo zvakandiwira zvakatangira pakutsvaka mapiswek. Okay, ndiyo nyaya yatawana yekutanga iyi inova nyaya inopisa tsitsi yasisi vakatanga kuchuruka mvura uyezve vakanga vane hwema nenhunzi dzaivatevera mushure mekunge vadanana nabosi vavo. Bosi vavo vakavasira zvinhu izvi. I'm very sorry for what happened, but at least totenda Mwari kuti zvakabva zvinonamatirwa zvikapera. Ingoriwo confession yavari kungotipawo asi tatenda. Uyezve isusuka vanotevera tinenge tichidzidza, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Please hide. Ndibatsirewo hanzvadzi yangu. Zvinonzi kutuka mai kana kurova mai unotanda botso. Zvino kana mai vari murowe zvekuti mumusha hamuchagariki. Todiko hama dzangu. Ndiri murume akasangana nedambudziko rekufirwa nemukadzi, asi mafiro akaita mudzimai wangu nanhasi ndichiri kubatanidza kuti chii chaizvo chakaitika. Ndakaurora mukadzi wangu 2020, ini nemukadzi wangu taiwirirana chaizvo. Uyezve ini nemudzimai wangu takanga tasangana kuJoni. Amai ndivo vandasarirwa navo, baba vakashayika kare ndichiri pamukaka chaipo. Ndakazivisa amai kuti kuno kwaane muroora, amai havana kupa pindura kana kuratidzana nazvo. Vakazoti kwapera mwedzi ndokubva vati, ko wakaroorerei ikoko? Wakadi kutanga wanza kuti iwe wave kuda mukadzi. Ini kuno unoza kuti ndinasawira vangu ane mwana akanaka chose. Ndaive ndakatomutarisira kuti aite muroora wangu. Zvino ndinoitaura sei nyaya iyi kuna sawira vangu? Ina hazvina kupinda musoro by that time. Ndakazoti papai ndakatanga kuti kwa mai vanoti vachati kuna sawira. Ko ini ndenge ndine chikwereti chei navo kana iye mwana akanaka wacho tainge here tambowirirana kana kutaura nezverudo naye. So ndakangozvisira pakufunga ndikangoti zvemachembere zvinoteedzerwa here. Takagara kusvika mazuva eXmas ndipo patakagadzirira kuenda kumusha kunoona mai. Mukadzi wangu aifara kunopinda kumusha, ini kuhama dzake ndaive ndabvisa. Takaita kutuma hanzvadzi dzangu nasekuru vangu kuti vanobvisa mari shoma yekubatanidza ukama. Handina hangu kupedza kubvisa, ndakangoendesa yekubatanidza ukama. So tichigadzira kuenda kumusha taive taronga kuti taitanga kumusha kwedu tozopedzisira kwa madam todzoka kuno kubasa. Since mazuva edu aiva mashoma kuZimbabwe, takasimuka. Takaenda kumusha, tasvika amai vangu havana kuratidza kufara. Indoziva amai vangu kana vakafara zvavanoita. Takatamba Christmas. Musi wa26 mukadzi wangu akangoti akuda kupinda padore pakitchen achibva angotsvedza ndokubva adonha achinorovera negotsi. Ndiye Sarai. Takazomumhanyisa kuchipatara asi aiva atofa kare. Amai vangu havana kuvhunduka kana kahwana. Vakaramba vagere time yataimhanyidzana kuti tiraramise mudzimai wangu. Rwanga rwatova rufu kauro. Ndakaenda kunoisa mhere kumusha kwemudzimai wangu. Asi hazvina kutambirika. Vanatete vemudzimai wangu, hanzvadzi yababa, ndivo vanoita zveunganga. Vakati vasvika pamba pedu vakati havasi kupinda muchivanze vasati vaita chivano. Tete vakangobatidza moto wemahuswa, hauna kutora time bva wadzima ndokupindawo kuchema mwana wavo.
Panguva iyi amai vangu vakatanga kusagadzikana. Vanhu vakati kuda vari kurwadzwa nemafiro emuroora wavo. Ko chii? Mai vangu vakatanga kuti ndiri kuona muroora wangu akabata shamu akamira paveswa moto nehama dzake. Amai vakasvika pakubviswa pamba vachiendeswa kumba kwehanzvadzi yavo paingova pedo nepamba paitirwa nhamo yemudzimai wangu. Zvakaita wese musi wavigwa mukadzi wangu. Amai vakatanga kurohwa zvekuti taiona mitsetse yeshamu pamiri wavo. Takadana maprofita. Amai vakaramba kutaura. Pekutanga vakaramba vachirohwa, ivo vaiti muroora wangu ndiye ari kundirova. Vakazoti pakupedzisira ndini ndakamuuraya nekuti ini ndaive ndavimbisa sahwira wangu wandinorovera naye kuti mwana wake musikana nemwana wangu mukomana vacharoorana kusimbisana ukama hwedu pakurova. Vahanzvadzi, chinorwadza matamburiro atinoita. Amai vakataura kuti hatifi takabudira mupenyu hwavo. Vanasisi vangu hapana ari kumurume. Ndakaviga mudzimai wangu asi ngozi yemukadzi wangu haina kumira iri kuita zvinorova mumusha. Pamba pedu pane nzira inoshandiswa kugurira nevavakidzani. Zvinonzi kana kungangosviba chipoko chemukadzi wangu chinenge chakupfuta moto. Ini wacho kuno kujoni zvinhu hazvisi kundifambira. Ndinoita time andinorwiswa kuhope nemudzimai wangu kuti makandiurayirei. Ndanetseka. Ngozi inonzi inopedzwa nekuripa asi yemukadzi wangu takaripa asi zviri kutoita wese. Such a sad story. This is a very sad story. I'm very sorry, my brother, for zvamakaenda through. Parents edu, it's very unfortunate kuti dzimwe nguva parents they become so toxic and so controlling. Vanoda kukuitirai my choice. But chatisingazivi ndechekuti the role yavabereki ndeyekuti kana vakakupa upenyu ukava munhu ukakura, they must learn to let go seshiri. Shiri handiti inototi kana mwana akagona kuburuka yakutoti let go. Can we just learn to let go kuti vana vagone kuitawo madecisions avo nekuti vanhu vakuru? Because zvekuzocontrola zvinonetsa and too much love is toxic. But maparents edu anekameka toxic, especially maparents akasvika kuma1950s 1960s. They are bitter people, they are too controlling and havadi, they don't want anything to do with your life. Havane ine kuti uri kuita sei. Chavanongoda ndechekuti what can they benefit from you? You know what I'm talking about. They only want to benefit from you, but they don't care kuti uri kurwara here, uri right here, uri chii. Iwe ungori money making machine, ungori cash cow. Unenge uchifanira kungovapa uchingovapa. Iwo kuti iwe uri kuita sei, uri right here, mental health yako iri right here, havana basa nazvo. Une mudzimai here, havana basa nazvo. It's very unfortunate. I just wish kuti isusu we can be better parents to our children. Ndatenda.